Rosina Yoka number one, Keturti Dosatuba number two, Chedai Michel Mariwa number three, Jews Mami Shi number four, Yaya Mukwamba number five, Tirote number eight, Musuru Kamakadi Kwama Zerendo. Gloria Musubiwa, Dino Kugamchira Dino Kwazisa, Lakutina Kutipesa Kwako, Murikundi, Wapuya Kutibata Sakanaka, Kamasai Sai, Elakundi Ministries, International Nai, Mamari Beka Jimena, Dino Kugamchira Mama, Bagadi, Mamayu Tatalavisa, Dino Kugamchira Musita, Jesu Petu Nela Yamunokora, Sarubinda, Dino Kugamchira Musita, Jesu Kokati Kokoventry, Kuyuke Yuko. Tendai mungai, Teresa mungai mangami, achiti bata kubapa chika golende, pakati kupa United States of Mureka, marika wa kutire shakana kanai, imwe kutikai zane, chikai zane nukutrumiza, ki gwene kutinda, paso kuredu, mari wa chiti chila shakana ka, mari wa chiti opa patane kutikumorera, muka tine zwara nasi nai, chino tenda zuhu zuzi, jino kugamchira, jino kukwazisa, muzita na Jesu Christ, noluazi, prudence moyo, jino kugamchira, jino kukwazisa, lara edo makanga, Dino kugamchira very true linda. Dino kugamchira kwakati koko barayne. Maringa la kuitire shakana kai koko nai. Maringa la kukomorere. Na kuzotei na kuitire inyasha. Musita na Jesu Christu. Ruda kungote enda kuti kwa muru kundibata muri. Maribari kukuitire shakana ka. Wherever you are, may the Almighty God bless you. Wherever you are, may the power of God be upon you. Musita ni muru para Jesu Christu. Tino oda kutenda maribe kumusoro kudenga. Yo mari panechidangwa kuburikidza noupenyu hwedu. Yo mari vanopfuurira mberi nekutiitira zvakanaka. Vanopfuurira mberi nekutizodza, nekutiropafadza, nekutikomborera mukati mezuva ranhasi. Ndoda kutenda kuti ndine soko randiri kuda kusimudzira umwe munhu. Ndinoda kutenda kuti ndine kutaura pandichada kuita mukati mezuva ranhasi. Kuchaita kuti umwe munhu angowanirwa unyasha. Ndinoda kutenda kuti mukati mezuva ranhasi. Umwe munhu zvichamuitira zvakanaka. Regai ndigamuchire mamanyowa manyara, ndigamuchire Kerina Muteerwa, ndigamuchire Gogo waNatasha, ndino kugamuchirai, ndino kukwazisai muzita raJesu Kristu. Nasi tiri kuda kungobata, handizive kuti tingamuti mukomana, tingamuti murume, I don't know, but regai tingoti munhu, handiti, regai tingoti munhu, anonzi Mefibosheta, ndiye watiri kuda kubata. Anonzi Mefibosheta, ndiye munhu watiri kuda kubata, timbodzidza pamusoro peupenyu hwake, kuti upenyu hwake hune zvipi zvaunogona kutiitirawo zvakanaka isusu mukati meupenyu hwedu. Regai ndigamuchire Rosina Nyoka, regai ndigamuchire Jules Mamichi, muzita raJesu Kristu. Ellen Mulizani, ndinokugamuchira mai chatambudza, ndinokugamuchirai my daughter Akulina Makara, after a very long time, kwakadiko kuzvishavane. Ndino kugamuchira chiedza nyika, ndino kugamuchira muzita raJesu Kristu. We thank God for all the worshippers that are here now. Mwari vachititira zvakanaka, mwari vachitiropafadza. Tiri kuda kudzidza sezvandataura kubva kumunhu anonzi Mefibosheta. Munhu anonzi Mefibosheta, nyaya iyi inowanikwa kuna 2 Samuel, inowanikwa kuna 2 Samuel. Handisati ndakukupai vhesi nechapter, handisati ndakukupai vhesi nechapter, but nyaya iyi inogona kuwanikwa kuna 2 Samuel. Saizvozvo ndiri kuda kungotanga ndakupai inonzi overview. Ndiri kuda kungotanga ndakupai inonzi overview. Kana ndichiti overview, ndiri kuda kungokupai kuti nyaya yacho
yakafamba sei zvikazoita sei, and then after that ndochizopinda pakutaura nemi, ndochizopinda pakudzidzisa zvandanzi naMweya Mutsvene ndigone kudzidzisa mukati mezuva ranhasi. Tinotenda Mwari vekumusoro kudenga, tinotenda Mwari venyasha zhinji dai, regai ndinamate. Baba makatendeka muzita raJesu, tatenda tauya pamberi penyu. Baba tauya kuzonzwa kutaura kwenyu, tauya kuti muzotisimudzira, tauya kuti muzotivandudza, tauya Mweya Mutsvene, tauya nawo upenyu hwedu usingarevi chiro pamberi penyu. Tinozviziva Baba kuti tinokutadzirai, tinozviziva Baba kuti hatisi vatsvene. Mwari wamasvimba wose, we need to decrease so that you may increase. Vanhu ava Baba havasi vemunhu, vanhu ava havasi vedu asi vanhu venyu Mwari. Chitaurai murimi kwavari, ndishandisei Baba sezvakafanira, nokuti ndimi muri kuziya Baba pari kuda kudzorwa, pari kuda kusimudzirwa, pari kuda kushandwa nepari kuda kugadziriswa. Itai zvamunoda madekwana anenge mangwanani ezuva ranhasi. Ropafadzai nekukomborera varanda venyu muzita nemuropa raJesu Kristu muponesi wedu. Amen. Tinotenda Mwari zvikuru with the 70 worshippers that are in the house as of now. Right, vanonzwisisa vanoverengawo Bhaibheri, vanorinzverawo Bhaibheri, sezvandinoita inini. Tinonzwisisa kuti Mefibhoshethe baba vake vainzi Jonathan, ndizvo handizvo? Ndochinhu chekutanga, ndoda kukupai overview kuitira kuti umwe munhu zvisa murovese nehana. Baba vaMefibhoshethe vainzi Jonathan, sekuru vaMefibhoshethe vachinzi Sauro. Zvanzwika? Saka zviri kureva kuti baba vaJonathan vaidzani? Vaidzi Sauro. Handiti ndizvo? Sauro upi? Iye anga ari mambo iyeyo. Saka zviri kutotitaurira panapa kuti Mefibhoshethi watiri kutaura nezvake ndewe umambo. Ndo zvatatobata, handiti ndewe umambo, nokuti baba vake mwana wamambo. Baba vacho vachinzi Jonathan, Jonathan ari mwana waSauro, Sauro anga ari mambo waIsraeri. Handiti ndizvo? Zvatobatika kaipapa. Mwari ngatibatsire mukati mezuva ranhasi. Ehe, Mwari ngatibatsire mukati mezuva ranhasi. So nyaya inozoitika ndeyekuti hanzi kunoita hondo, hondo youraya ana sekuru kana maparents nechiichi. Hanzi one day chakaitika ndechekuti Mefibhoshethi semwana woumambo, hatiti izvo, aichengetwa nanesi, aitoona nesi wake. Saka nesi pavakati regai ndiseve mwana, hanzi ndo pavakabata gumbo remwana vachida kutiza naye. Mwana ndokubva atsvedza, ndizvo ndibatei zvakanaka, mwana ndokubva atsvedza, ndokubva adonha. Kudonha kwakaita mwana ndobva kwakonzeresa mwana. Ndo saka nhasi tichiti Mefibhoshethi the what? The cripple. Handiti izvo? Mefibhoshethi haana kuzvarwa chiri chirema. Mefibhoshethi wasn't born a cripple, but akatoita cripple. Pane zvakaitika, pane zvinhu zvakaitika zvakakonzeresa kuti mwana anga akakwana, zvakakonzeresa kuti mwana anga ari right, apedzisire ava chirema. Pabatei papapa, pabatei papapa. Anga ari chirema makumbo ese, handiti izvo? Zvinonzi Mefibhoshethi makumbo ake ese anga ari chirema. Mwari ngatibatsire. Saka Mefibhoshethi akadonedzwa nanesi wake paakanga achitya achiedza kutiza naye, achibva anotorwa ndokubva anogara kunzvimbo yainzi Lodipa. Nzvimbo yainzi Lodipa, Lodipa zvinongoreva kuti hanzi zvinoreva nzvimbo ndingati kuti hanzi zvinoreva nzvimbo yakaita sei, a dry land, kana kuti nzvimbo isina mbiri yayo, handiti isina chainozikanwa nacho, handiti izvo, isina chainozikanwa nacho, nzvimbo yakashoreka, ndo nzvimbo yaidzi Lodipa. So mazuva nenguva zvinofamba, Dhavhidha obva aita mambo. Wozonoibata manje kuna 2 Samuel chapter 9, ukanoibata kuna 2 Samuel chapter 9, ndo panomuka umwe musi Dhavhidha achibvunza kuti hakuna here werudzi rwaSauro wandikaitira zvakanaka nekuda kwaJonathan. Baba ati ipapa, ipapa baba ati inzwa, inzwa kuri kutangira Dhavhidha, hakuna here werudzi rwaSauro ndizve wandikaitira zvakanaka, kwete nekuda kwaSauro but nekuda kwaJonathan. Why? Because Jonathan yanga iri shamwari yaDhavhidha. Jonathan akaponesa Dhavhidha pakawanda wanda. So now Dhavhidha ari kurangarira, zvikanzi hakuna here, topanonzi no, pane munhu anoziva kuti kune umwe munhu. Zvikanzi ndiani? Zvikanzi kune munhu unoti Zipa. Zipa ndokubva adaitwa ndobva auya. Zvikanzi nai Zipa ariko here? Zvikanzi hongu ariko. Aripi? Zvikanzi ari kuLodipa. Asi chirema, ndobva anotumwa Zipa, kanzi enda unouya naye. Ndobva auyiwa naye, ndobva auyiwa naye Mefibhoshethi pamberi pani, pamberi pamambo. Hatiti ndizvo?
Ndopa awiwa naye pamberi pamambo, asikwa naye pamberi pamambo paya, ndopa tinozoona mambo achipisa anzu yavo, mambo achipisa bete yavo, achisapa musoro pake, wotanga kutaura kuti minda yaka iri ya baba vako, minda yaka iri ya sekuru vako, yese ndakupa, from today unotya patafura pangu. From today ana sipa timi mato hati baito kushandira sekuru vake saka kuzviri kureva kuti muri varanda vekumhuri yavo saka makubva nhasi mato varanda vani vane vipochete ari kubhepi ari kubva kulodipa so ndopa inotaurwa kana yoparidzwa naevangelist zvikanzi from the lodipa to the palace mwari ngatibatsire mukati mezuva ranhasi ndo nyaya ine nutshell yamevipochete ndizvo ka ine nutshell ndo nyaya yamevipochete. Nau ngati chitarisa kubva mubhaibheri soko ramwari kuti tinodzidzeiko pamusoro pemukomana uyu. Chii chatinodzidza pamusoro pemunhu anonzi Mefibhosheti. Mefibhosheti sezvatataura isufu arive mwana akazvarirwa muumambo. Arive mwana akazvarirwa muzvinhu zvakanaka. Bhati pane hondo dzinoitika mukati meupenyu dzinokonzeresa kuti zvakanaka zviparare. Ndiri kuda kutaura nomumwe munhu. Unogona kunge wakazvarwa uri a blessed person. Unogona kunge wakazvarwa uri munyasha. Unogona kunge wakazvarirwa mucheshi. Unogona kunge wakazvarwa uchitosevha mucheshi. Asi nyora kuti kune hondo pamusoro penyika. Kune hondo mudikani. Kune hondo mukunda akanditarisa. Dzinogona kukonzeresa kuti zvakanaka zviparare. Kune hondo dzemadzinza. Kune hondo dzeupenyu. Kune hondo mudikani. Dzinogona kutumirwa mukati mevanorarama dzigokonzera kuti mari ishayikwe dzigokonzera urwere utano hwoshayikwa dzigokonzera kushayikwa kwemufaro chaiwo mukati meupenyu. Yora sambati kuti kunyangwe wakatanga zvakanaka unogona kusangana nehonto hondo mudikani. Umwe munhu akazotaura akati miedzo haiperi kuvatendi. Haiperi kuvatendi. Hazvina basa kuti uri mutendi. Hazvina basa kuti we have royal kingship. Hazvina basa kuti wakazvarwa sei. Hazvina basa kuti uri wekutonga. But one word raunofanira kuziva mukati mezuva ranhasi. Kune hondo dzakakuteerai baba. Kune hondo dzakakuteera my brother manhasi chibani. Kune hondo dzinokuteera mudikani. Dzisingadi kuona uchiita zvakanaka. Kune hondo dzinoteera pe uchitauro. Dzisingadi kuona uchibudirira maitota. Kune hondo dzinokuteera imukoma. Dzisingadi kuona mwari vachikuitirai zvakanaka. Mhepo dzakatevera mhuri yaSauro. Mhepo dzakatevera mhuri yaJonathan. Mhepo dzakatevera dzinza raMefibhosheti. Zvikamutora from the palace akapedzisira akulodipa kwakazvidzika kwaitarisirwa pasi. Kune hondo dzatinofanira kurwa mudikani. Kune hondo mudikani kune hondo. Mukristo akanditarisa usazorora. Mukristo akanditarisa usataiyo. Zvandane pandaita matira zvangu zvaita. Hazvandane murume wandaita zvangu zvaita. Aiwa mudikani rekanditaure newe tichikudza tichiti. Kuita kwazvo hakurevi kuti vazorora. Kuita kwazvo hazvirevi kuti zvaita. Kuita kwazvo hazvirevi kuti wanaka. Kune hondo mudikani dziri kutevera. Kune hondo dziri kuuya mukati meupenyu hwako. Kune hondo dziri pakukurwisa. Mwari ngatibatsire mukati mezuva ranhasi. Haripo here munhu wandiri kutaura naye mukati mezuva ranhasi anoti apostle muri kutoprofita upenyu hwangu. Ndiri mukati mehondo yeZambia. Ndiri kurwiswa left right and center. Ndiri mukati mehondo yeZambia. Upenyu hwangu handi kutoziva kuti wakananga kupi. Ndikatarisawo kuti ndikuona zvinhu zvichirwadza. Ndikatarisawo kuti ndikuona zvinhu zvichirwadza. Ndiri muhondo yeZambia. Ndiri muhondo ndiri pano. Hati mukundi ndauya nesimba kukuudza kuti mukati mehondo imomo. Pane chakavanzika chiri kuda kuitwa naMwari. Pane chakavanzika chiri kuda kuitwa naMwari. Mwari ngatibatsire mukati mezuva ranhasi. Regai tinyore tichiti kudonha. Ndofunga regai tishandise tichingoti kudonha kutanga. Kana kuti regai timbotanga nepoint inoti we are all cripples. Tese crippled nechishona chii evangelist. Yes, ama gona. Tese tiri zvirema. Nyorai pasi. Tese tiri zvirema. Now ndiri kuda kuti ubate point. Mefibhosheti anotaurwa ende anotori nembiri bhaibheri kutodarika zvakawanda yekuita chirema. Nau ndiri kuda kutaura neumwe munhu ari pano ndichikudzwa kuti we are all cripples. Tiri zvirema. Nau rega nditange kuuya panyama. Kune vanhu vanogona kunge vari zvirema pakuita zvinhu. Alright, let me explain.
kuti kana tichitaura hurema handisi kutaura hurema wekuti maybe you are blind handisi kutaura hurema wekuti maybe utori mheta makumbo in real life handisi kutaura hurema ihwohwo tiri kutaura kuremara kuremara ndichirevei tichinoti kana pane chinokutadzisa chinomahashi kuita zvinhu zvinofanira kuitwa nemunhu ari normal then what does that mean uri chirema ndiri kubatika here zvakanaka kana pane chinhu chinokutadzisa kuitwa zvinhu zvinoitwa nevanhu vari normal rekati pe example uri musikana akanaka zvese unazvo hapana chakashota pauri but sei usiri kuroorwa zviri kuroti pane chinokutadzisa kuita zviri normal nokuti chiri normal chiiko evangelist kuroorwa nditi kana munhu evangelist aine zvese zvakakwana ari musikana pamwe pacho vamwe vacho muri pano munotori nevana kuratidza kuti vana munoita saka chii chiri kuitisa kuti musaroorwe kuratidza kuti pane hutera kana kuti pane hurema huri mukati meupenyu hwako pane munhu andida kuudza pano kuti tese tiri zvirema but hurema hwedu ndohwakasiyana tese tiri zvirema vadikani tese tiri zvirema but hurema ndohwasiyana regai timbobvisa bhashi pamwe ndoumwe hurema hwacho regai timbobvisa bhashi mwari vatiitire zvakanaka kuti tidzoke taakunyatsokurirova zvakanaka regai tibvise bhachi pamwe ndoumwe hurema umwe hurema hunoda kubviswa umwe hurema hunoda nyasa dzamwari but umwe hunotoda kungobviswa wega kuti mwari ini ndaramba kutarisirwa pasi ndaramba inini kuva wepauche mwari vachitiitira zvakanaka muzita rajesu thank you jesus ndiri kuti inini pauri ipapo une hurema huri pauri pane vanhu right now vanogara vachizvibvunza sokuti kushanda ndino shanda but munobvosa mari ndinohora but mari yangu haitengi chinhu saka zviri kuretsaura kuti une hurema in the financial way handiti kune vanhu vane hurema pautano kwoita vanhu vane hurema pamafinancials kwoita vanhu vane hurema pasocial life wakambonzwa vanhu vanoti hapana munhu anoda kuita friend yangu makambowanzwa evangelist kuti inini vanhu hapana anoda kuita friend yangu munhu akangoita friend yangu 2-3 days mangwana anenge akutondinyeya mangwana vanenge vakutondipomera mhosva mangwana vanenge vakutotaura nezvavo chiiko chaitika mune hurema hai uri pamusoro peupenyu hwenyu unoda kuti ugadziriswe mwari ngatibatsire mukati mezuva ranhasi taneta nevanhu vachairira urema hwavo chinyora point iyoyo taneta nevanhu vachairira urema hwavo unoona munhu akutotaura kuti ainini handifunga kuti ndinoroba unoona munhu akutotaura kuti inini handifunge ndikatenga mota unoona munhu akutotaura kuti inini handifunge ndikatenga imba let me talk to you somebody ndoda kutaura neurema hwekuti haasi kuroorwa ndoda kutaura nemunhu ane urema hwekuti mari haibatike ndoda kutaura nemunhu ane urema pamarelationship kupinda unopinda asi kugara murelationship kana kuita relationship inobudisa zvinhu kumberi hapana zviripo makumbo enyoka wai chii chaitika pane urema huri kuda kugadziriswa am I talking to somebody pane here munhu wandiri kutaura naye mukati mezuva ranhasi anoti mwari ndibatsirei paurema hwangu mwari ndibatsirei paurema hwangu taneta uye handichada kuramba ndiri chirema handichada kuramba ndiri pano handichada kuramba ndiri pano mwari ngatibatsire regai titaure pamusoro panesa regai timbotaura pamusoro panesa bhaibheri rinotaura chete nesi chakazara maari kutya ndizve nesi naasina kutya naasina kumhanya inhembe reevangelisi nesi chakaita kuti iwe mwana naevangelisi ndikati nditorerewo mwana munobata chiimi hati munonyatsosvikosumudza sei nesi akabata gumbo chakaita kuti nesi abate gumbo yave nyaya yekuti ndofunga zvinhu zvakangoitika chimhurukutika nesi akazara nekutya tine vanhu vakafana nemanesi right now nekuti vakangonzwa chinhu vanozara nekutya vakutorwa spidi vakangonzwa chinhu vanozara nekutya vakutomhanya izvozvi tiri munguva yeepidemica tiri munguva yekorona vanhu vakaona vari kumhanya left right and center hapana ari kumbonyatsoziva kuti zvinhu zvichafamba sei vanhu vari kumhanya vari kubata upenyu hwavo namakumbo vamwe vachibva vasvotora vachidonhetsa vamwe vachitobva zvaita zvirema why because pamhanyiwa apa rega ndimbokuudza mudikani usangomhanye nokuti dzimwe nguva uchamhanya uchitiza mupfuri wako don't just run dzimweni dzenguva usati wamhanya chimbobvunza mwari dzimweni dzenguva musati mamhanya mukoma musati mamhanya tete tangai mabvunza mwari nokuti muchamhanya nokuti mangoona vamwe vachimhanya when you are not supposed to run mwari ngatibatsire mukati mezuva ranhasi akazara nekutya ndokubva adonhetsa ngatinyore point iyoyi mai rega ndikudzidzise muupenyu panyaya yekudonhedzwa nyora kuti kudonhedzwa being dropped handisi kuda falling ndoda being dropped handiti being dropped kudonhedzwa nyora pasi in capital letters kuti kudonhedzwa being dropped
kudonetswa, being dropped. Pane munhu anoda kudzidzisa mukati mezuva ranhasi. Pane munhu anoda kudzidzisa mukati mezuva ranhasi. Pane munhu anoda kudzidzisa mukati mezuva ranhasi. Kudonetswa. Kudonetswa, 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 kudonetswa. Tanyora here? Tanyora here kuti kudonetswa? Tanyora here kuti kudonetswa? Thank you very much, vanyora kuti being dropped, nevanyora kuti kudonetswa. Now, ndinoda kuti ubate pana. Mephibosheth yakaitika kuupenyu hwake asi yakaikodzeresa. Ndirikubatika zvakanake. Mr. Chibanda, muri kutibata zvakanake. Tati Mephibosheth yakaitika mukati meupenyu hwake asi iye saMephibosheth akaikodzeresa. Tirega tange tabatsira ipapa. Pane zvimwe zvinhu Lisa zviri kuitika mukati meupenyu hwako zvauri kukodzeresa iwewe. Am I talking here? Pane zvimwe zvinhu evangelist zvekuti right now muri kuchema. Why? Because my decisions acho dzimi vakaita. Handiti izvo. Ndiwo akazvikodzeresa. But Mephibosheth manje asiyana newe neni. Pakuti Mephibosheth chirema kwete because of what he did. Asi akazvikodzeresa. Mephibosheth akatozvarwa ari mwana anga ari healthy. Utano zvese zviripo, utano zvese zvakapana. But pane zvakaitika ndobva zvakonzereswa. Sandakudza kuti varume kune mhepo. Kune mhepo dzinosumuka, kune hondo dzinosumuka. Tichakonzera vanhu kumhanya, vamwe vachimhanya nepamusoro pako, vamwe ndobva vachakudropa. But tauya pano nenyaya. Nesi akafunga kuti ari kubatsira. But mukubatsira kwake haana kuzonyatsokubatsira. Mwana akabva adonha. Kudonha kwakaita mwana. Ndokubva kwanokonzeresa kuti mwana chive chirema. Saka ndiri kudzidzisa kuti kudiko mudikani. Mudikani rega ndikutse. Pane zvimwe zvinhu zviri kuitika mukati meupenyu hwako zvausina kukonzeresa iwewe. Zvausingatombozivi kuti zvakabva nekupi. Taura kuti manesi ndoakakonzeresa. Tine manesi mukati meupenyu. Unobvaza sekuru vako vari kuprofitwa nhasi kuti vakatora chikwambo. Ndinesi vaitokuva ndiri kubatsira dzidza. Inemere evangelist. Vaitokuva kuti ndiri kubatsira dzidza. Ukaona vakadzi vanotemwa nyora. Vanenge vaitokuva kuti tiri kuda kubatsira rudo. Ukaona vakadzi vanoisa zvuma muchiuno. Vanotokuva kuti tiri kubatsira marriage kuti iite. Pane vanhu vari kutora zvinhu zvinokanganisa kana zvinoudza urema mukati meupenyu. But vachitofunga kuti tiri kuita sei? Tiri kugona. Aiwa tiri kugona. Nesi. Vaitoda kutobatsira. Mwari ngatibatsire. Nesi vaitoda kutobatsira. Havana kuziya kuti kabatsiriro kavari kuita ndoka chakonzeresa kuti mukomana uyu upenyu hwake humboita sehwaota. Upenyu hwake hurwatse. Mwari ngatibatsire. Mwari ngatibatsire mudikani. Pane vanhu vakakuona uri right Belshi Tauro. Vakasvika vakati Belshi ndogona kukubatsira kuti urorwe. Iwe nekuda kurorwa ukatibatsirai. Vakamhanya newe vakakusvotora. Nhasi kurorwa kwakuramba. Wakuti pese pawaprofitwa unoudzwa zvakawanda. Ellen Tsaura, many people have come in your life, my daughter. Nobody know I'm going to help you. I'm going to be the man of your life. I'm going to be 1, 2, 3, 4, 5. But along the way, what did they do? They dropped you. When they dropped you, where are you today? Mudikani rekani pokuudza. Vanhu vachakudropa nyora. Vanhu vachakudropa. Itsika yevanhu yekuti dropa. Itsika yevanhu yekuti vakati mhanye mhanye newe. What do they do, evangelist? Vakaneta newe vanokudropa. Ndaiparidza manje manje apa. Handikati kuti munhu muupenyu anogona kufanana nepaguka. Akakuti tsenge tsenge kana uchiri kunaka anenge achimedzera mate. But makamboona munhu anomedza paguka. Babuka mari medzwe rikangopera kakutapira rikangopera kakunaka. Tinoita sei evangelist? Tinorisvipa, meaning to say we drop it out of our mouth. Pane vanhu mudikani vachakudropa kana vaomerwa neupenyu. Nesi vakatoona kuti ini ndoda kutenda. Mundiregerera sometimes inini ka ndine kumwe kunzvera kwandinoita. Ini handitendi kuti nesi vakasvotora mwana. Evangelist hondo ichitsva ndobva nesi vakaremerwa nemwana wakati hazvangu. Hazi wangu vakakanda mwana pasi. Nesi vakati ndinofirei ndichimhanya nekamwana. Kamwana kari kutondirembera. Ende pamusoro pazva ndovanga vari vatongi. Ndovakakonzeresa ivavo. Ndovakakonzeresa. Pamwe kanesi kakaitoshanda kumba kwaSauro. Bhati asingaijoye pamaipiwa mari shoma. Saka akawana chance akati rega ndikabhadhire pasi. Kakabva kakandwa pasi. Rega ndimbokuudza mudikani. They are disgruntled people vari mukati meupenyu hwako. Eteni give a chance vanokubhadhira pasi. Eteni give a chance they are going to drop you down. Eteni give a chance they are going to drop you down. Vari kumhanya newe only because they are forced. Vari kumhanya newe only because they are forced. When they get a chance to drop you, they are going to drop you. Iwe kamukomana kari
kudanana newe because pane chekubenefita ko nai desi nai evangelist panguva ino nesi vai benefita kubva kuna mepeople because even dai vakamubatsira salary yaibvepi iyidzo iyidzo zvinhu zvatooma kudaro saka nesi vanogona kukuchengetedza when they are only benefiting tine vanhu vakadaro mukati meupenyu hwamatsamo vanokuda vanokuchengetedza vachikwisa patuzve sanamisi chibanza nemutonzi mudhara amudhara anaevhangelisi vachidzimabva vachidzimabva only because they are benefiting from you ngazvipere zvavari kuwana pauri ngaipere mari yavari kuwana pauri naabudikani vanokusvipa and they are going to drop you nhasi rekati kudzidzise mufamily people are going to drop you mufamily vako nyora first point mufamily people are going to drop you wabva wanyora kuti muchechi people are going to drop you unongoziva kuti muchechi pane vanhu vanokuda when they are benefiting from you unongoziva muchechi pane vanhu vanokuda izvo only because they are benefiting from you chingodzimai basa musisabvise chegumi muone they are going to drop you nemusiri elder muri yaudza tetesi tyamwari because muchiri kuenda kubasa chingobasa ngaripere evangelisti dzovatsaka kuti ngativadhimotei havachatibatsiri chinhu mazvano vakufamba netsoka havasisina mota vamwe vafundisi vanokudai because munovatakura nemota dzenyu mota idzodzo ngadzigare pamatombo muone dzingwai basa muone munodhimotwa kuchechi tinokuwanai makutsvairiswa tinokuwanai makutsvairiswa makuchengeteswa dzimwe mota dzevamo chii chaitika people are going to drop you mwari ngatibatsire mukati mezuva ranasi mwari ngatibatsire mukati mezuva ranasi nyora kuti in relationships people are going to drop you mambosa pane vamwe vanhu vanotofunga kuti we are so in love iwe wedhi rinoshandiswa ndokana chikudzai vadika wedhi rinoshandiswa nemunhu kana achida kuita zvino anokoti chinhu anokoti I love you naanoda kurara newe I love you neshurugi rinoda kukudyira mari yako I love you nemunhu ari kuda kuti kuisirawo visa auye kunyika kwauri I love you vese vanokoti I love you jipotwa uone kuti ndakudzoka kuzimbabwe jipotwa uone kuti ndakudzoka kuzimbabwe ndopaunozoona kuti hachokwadi chokwadi zvakaoma munhu anobva atokubloka anobva atochidya nenhapo chiiko chaitika zvaakanga achitarisira pauri kuti atabhenefita hazvisi chipo mwari ngaatibatsire thank you mr chibanga hanzi vane ushamari hwakanyorwa kuti medichai vane ushamari hwakanzi medichai une expiry period kana ndisabhenefite pauri why should I keep caring you nai mefibosheti ndinotamburirei kutadza kutiza neupenyu hwangu ndichiswera ndakakutakura hapasina pei yehumeita hapasina pei yehunesi saka ndinorambirei ndichikutakura throw them down there are people that are going to throw you down there are people that are going to throw you down ndikati toda kuti uzvizive nhasi havasi vanhu vese vachafamba newe kusvika kwokupedzisira kune vamwe vachakuramba kune vamwe vachataura zvakawanda pamusoro peupenyu hwako mwari ngatibatsire people who drop you for no apparent reason nyora pasi people who drop you for no apparent reason hapasi pese paunodhropa nokuti watadza iwe havasi vese vanhu mudikani vanokuvenga nokuti wakavatadzira havasi vese vanhu hama yangu vari kuvenga nokuti pane zvawakaita unambozva kuti pane vamwe vanhu vanongokuvenga pasina zvawakavatadzira pasina zvawakavatadzira kuti inandozvi kuti ndakavatadzirei vandongonzwa vachitofamba tudzavanhu kuti pavanondiona vanondiuraya vanokuuraira chi you don't even know nechawakaita chi you don't even know mwari ngatibatsire mukati mezuva ranasi am I talking to somebody pane munhu here wandiri kutaura naye pano pane munhu here ari kundinzwa pano pane munhu here paari kundinzwa pano ndataura ndikati your family ndikataura ndikati your friends ndikataura ndikati your churchmates rega ndikupe imwe yacho your workmates unombozva kuti kubasa chaiko chaiko when you are no longer valuable pabasa kuva going to drop unoziva kuti vanhu vanokangana kwavabva newe unomboziva here izvo unombozva kuti pane umwe munhu wekuti do you know that makambani kana achitanga specially yedu ana musharukwa hatibvunzane mequalifications unomboziva here evangelist tokobvunzana kuti unokwanisa here unoda here apa pandiri kunzi ndinoda makambopaona evangelist pane paine nyaya ndepekuti pane zvinhu hatikuona tichiri kungotanga hatina mari yatokwanisa kuti kukupa yakawanda makambona evangelisti tinoslevha nemunhu kambani yasimuka manje takuda kunoemploya vanhu vane maqualifications tichivapa mari yakawanda uya watakatanga nayewe what do we do we drop that person asina basa asina basa asina basa mwari ngatibatsire mukati mezuva ranasi pane here munhu wandiri kutaura naye pano pane here munhu wandiri kutaura naye pano handei pane imwe point pane munhu ari kurarama upenyu usiri hwake itori point iyo inyore pasi are you living according to your life or are you living according to what God wants upon your life ndambotaura ndichitanga
Ndikati Mephibosheti ndiwe humambo asiti zverefatiro. Mephibosheti haasi mwana wemu street. Mephibosheti ndiwe humambo. But right now kubva pano nezwa ari kugara kupi fatiro. Kulodipa munhu wehumambo ari kugara kulodipa. Zvitoroti Mephibosheti, you are not living according to what God sees you. Mwari vari kuona a royal person. Mwari vakatokutarisa simba rashe maramba. Vari kutoona a royal person. Mwari vakatokutarisa ipa mutara. Vari kuona kuti hane vota. Mwari vakatokutarisa but let me tell you something today. The Lord is about to change your story. The Lord is about to change your story. Ramba kulotipa. Ramba kulotipa. Atina basa naso. Legani poku tamdikani. I don't care kutu wakashika sei kulotipa. I don't care kuti makaenda sei kulotipa. I don't care kuti chii chakaitika kuti mudonhe kupapa maiva. I don't care mai kuti chakaitoti murambwe nemurume wenyu chii. I don't care chakaitoti mari dzako dziparare. I don't care about that. But right now tiri kupfumirana. You are in lotipa. Uri kurarama upenyu usiriwo. Uri kurarama upenyu hwekutambura. Upenyu hwakarambwa naevangelisi. But handidi upenyu hand to mouth. Handidi upenyu hand to mouth. Inini, I need to grow up graciously. Toda kurarama upenyu hwakanaka. But pane munhu pano. Handinyatsozoti ndiri mwana waMwari. But uri kurarama uri kuloti. Mwari ngatibatsire mukati mesora rashe. Mwari ngatibatsire mukati mesora rashe. Mephibosheti is a grandson of the king. He considered himself to be as worthless as a dead dog. Makamutswera shira. Makamutswera paakasvika kuna David. Akazvidonedzera patsoka dza David. Ndikati mungadeiwo kwandiri. Ini hangu ibva yakafa. Iwewe uri muzukuru wamambo man. You are not a dead dog. Uri muzukuru wamambo. Tine vanhu right now. Tine vanhu right now. Tine vanhu right now. Vanokangana kuti vana vaMwari. Vanokangana kuti vane rupawo bedeka. Vanokangana kuti vana vaMwari. Vanokangana kuti you are fearfully and wonderfully made. Vanokangana kuti you are of a royal priesthood. They forget all about that. They forget all about that. They forget the power. Riri muna Mwari makitendai. We forget about the power. Riri muna Mwari. We forget about the power. Nezvino kuonekwa naMwari wedu. So we go to gravel. Kune vamwe vanhu. Vatisingafani kuneta gravel too. Why? Because tazvitora tikazvitwa dzimbwa dzakafa. Mwari ngatibatsire mukati mezuva ranhasi. Mwari ngatibatsire mukati mezuva ranhasi. Ramba chimwe chinhu chandinoda kuti urambe mukati mezuva ranhasi. Ramba, ramba. Here to this statement. Statement iyi ndaida sekunyorwa kwayakaitwa. Hanzi, let us not be crippled by a fall that comes as the result of somebody's fear. Mephibosheti haasi akatya kuti azvoita cripple. Akatotya dzomwe munhu. Kune vamwe vanhu vari kuda kuenda newe. Rega ndikudzidzise mudikani. Rega ndikudzidzise mudikani. Kune vamwe vanhu vari kuda kukuhotspota kuenda newe so that you can be a cripple. Munongoziva. Kune vamwe vanhu vari kuda kukuburitsa munyasha. Kune vamwe vanhu vari kuda kukuburitsa muroko ramwari. Inini I want to believe evangelist kuti Mephibosheti dai asina kubuda mupalasi aikeptwa ari mupalasi ende aikurumidza kuzikanwa naDhavhidha kuti uyu mwana waJonathan handiti aitokurumidza kuwana mabenefits ndikuyembe. Aitokurumidza kuwana mabenefits. But chakaitika kumbotizwa naye achiburitswa mupalasi achida kuendwa naye paakazowani paakadonha akawani padonhera kudzembechi kwepalasi. So kuti they know vanga vasina maidhika. Vanga vasina maidhika evangelist nebirth certificate kuti vachizoti aiwa tamuwana hedu ari kudzoko. But ndiwe mukati uyu vanga vasina maidhika. Pane vanhu vari kuda kukuburitsai mama chipriska rondosai. Pane vanhu vari kuda kukuburitsa dhezirinzira. Pane vanhu vari kuda kukuburitsa munyasha. Vakamboona munhu kana achinyengwa nemurume wemunhu achida kuburitswa mukati memba yako. People will come wokudzwa kuti kamurume kako kapi hapana zvaanokugonera. Iwe wotobva watotora zveshuwa haahore kana mari mota haana. Unotaurirwa zvese zvaasina. But they will never tell you kuti ndakuore. Unomboziva. They will never tell you that. Vanhu kana vachingapiwa zvikwambu vanoudzwa kuti chii pane inorutsa mari inoita sei. Havaudzwa kuti bhati ichada kurara nemukadzi wako. Bhati ichada kudya mwana wako. Hamuudzwe zvese izvo. Munongoudzwa zvinenge zvakanaka. Chipo chiri kuitika. You are being lured so that you can go out. Kana waout ndobva unoshipa ma. Wokudzwa kuti kana takunokudyaya ma. Kana takunokwa aiwa. Kana takunokuta kutokudyaya. Kuti akudyana nababi futi. Ndobva anonzi chii babi anzi dyiwa iwe uri chii. Uri nyama iwe.
zvikanzi konai handisine renda kubatsira hazvikanzi kubatsirana tatopa kudaro watondi batsira tapfuura pati panguva ino ine dzara chiwa uri nyama vanhu ndozvavanoita kudikana am I teaching somebody am I talking to somebody saka nhasi ndatichi let us not be crippled by a fall that comes as a result of somebody else's fear and failure pane vanhu vekuti vakafoira ivoso havadi kufoira vega vanoda kufoira nevamwe vakambozoona kuti ukaenda kwavari so evangelistiso mukaenda kwavari mukaudzwa kuti no inini pari zvino ka mweya mutsvene ari kunditaurira kuti titenge zimota rakatwa nokutsvata aiwa iwa musatenge mota fuel iri kudhura hechi havadi kukona muchibudira vanoda kuti mese murambe muri pamahonda fit vanoda kuti mese murambe muri pamahonda fit iwewe izvozvi singuba dzauri pano ukanyengwa nemukomana anokudzwa kuti vakomana asina kubvira aroora uri kunyeperwa murambe ari kuda kukurambisa kuti mese murambe musina kuroorwa mwari ngaatibatsire mukati mezuva ranhasi mwari ngaatibatsire mukati mezuva ranhasi jesu ndimambo ndiverengere 1 Peter chapter 2 verse 9 munzwe kuti mwari vanokuona sei havakuone zvauri kuonekwa nenyika havaone loji pairi mauri mwari 1 Peter chapter 2 verse 9 ande ipapo tora tione kuti how does god see you mwari havakuone muonerwa unoitwa natete vako mwari havakuone muonerwa unoitwa nenepa yako mwari havakuone muonerwa unoitwa namudisi wako mwari havakuone muonerwa unoitwa nabhosi vako vekubasa mwari vane maonero avo pamusoro peupenyu hwako tora pasi kuti 1 Peter chapter 2 verse 9 uone kuti mwari vanokuona sei but you are a chosen people a royal priesthood a holy nation god's special possession that you may declare the praises of him who called you out of your darkness into his wonderful light. Pane munhu wandiri kutaura naye. Pane munhu wandiri kutaura naye here mukati mezuva ranhasi. Kana iripo ita ameni ndikunzwe. Ndikubate. Mwari ngavatibatsire mukati mezuva ranhasi. And then the day came yekurangarirwa. Yora umwe munhu kuti Mwari vanorangarira. Yora umwe munhu kuti in the fullness of time God will remember. Mudikanire kanimbokuta kugara kulodhipa hakubvise taitori yako kugara kulodhipa rekanimbotsa umwe munhu ari pano kurambwa kwamakaita mhai hakubvisa anoiti nenyu kudya nederere evangelist hakukuchinjei kuita evangelist muri kutitwa munongova evangelist adya nederere but you are still what you are still an evangelist simba ramwari aribviswe rega utswe mudikani josepha vakambomukanda but akaramba aine sotso rake vakamuburitsa nezodzo rake vakamutengesa nezodzo rake maipotifa kutoda kubata nezodzo rake kuenda kujeri nezodzo rake hazvina basa kuti uri papi pan your anointing will go with you no anointing will follow you kuti vanhu vari kuti chii kuti nyika iri kukurapa vanhu vari kuti kudii hazvibvise nyasha dzakaiswa namwari pamusoro pako saka nyasha dzakaenda namefibhosheti kulodhipa kufamba hafambe wheelchair haana anotofamba achigwesha but kudengo mwari vachiri kuona royal priesthood kugwesha henyu sekuru but manje manje ndinokusimutsai rarai henyu musina mablanket evangelist manje manje munenge marara muri mupalasi iweiweiwe taura umwe muriti lodhipa zvayo I love it, just for a small period of time because I am awaiting my palace. I am awaiting my call. Mwari vari kuya kuzokudaidza vane nguva yekudaidza vane nguva yekurangarira vane nguva yekudaidza am I talking to somebody ndokubva bhaibheri rati kudi evangelist nekuda kwajonathan iwe chakaita kuti mukomana uyu arangarirwe hapana chaakaita iyi pane zvakaitwa saka nhasi evangelist vachidzidzisa vanoti ngatiitirei zvinhu vana vedu zvichaita kuti vazorangarira zvadzuri mwana wani waevangelist vazviita uya pano bheki uya pano bheki kwete kuti bheki agona bheki hapana chaagona but evangelist vakagonera bheki bheki asati avapo mwana wabheki anosvikotaura kuti munoziva here evangelist vepavakundi zvonzezvo dhidhipu yavangu mbuya vako pakudi ndovakaberekani ndovakabereka baba vangu zobaswedera patuse kana uri muzukuru waevangelist swedera patuse panomomuna kuti muda kuzva kuti zvauri kuita nhasi ngazvimiririre vazukuru vako ngazvimiririre vana vako kana ndabva ipapo ndobva nati but iwe wazvo ndoza kuti unogona kuita zvinogona kukumiririsa wenu Kaini akabvunzwa kuti chievangelist iwe ukaita zvakanaka ufani iwewe Kaini wacho ukaita zvakanaka ufani pane vamwe vanhu
vachabirwa nekuda kwana sekuru avo isu tine munyama manje because ana sekuru edu vaitapa isu tine munyama manje because ana sekuru edu vaida zvemushonga isu tine munyama manje because ana sekuru edu vakawata avada kunamata Mwari saka sekuru vachatoziita kuti vazukuru vaite dzini so for the meantime ndoita sei ndofira here kulodipa nokuti handina sekuru ndobva ndomira indoti Mwari zvatiri kuita inini nhasi ngazvindiburitsewo mulodipa zvangu zvandiri kuita zvirangarirei zvindiburitsewo mulodipa hatisi tese maichitsinde tinana sekuru vakatiitira zvakanaka zvichaita kuti tirangarirwe nedenga hatisi tese chedzanyika tinana mbuya vakaita zvakanaka zvichaita kuti tirangarirwe nedenga but iwewe pachako nhasi chiti ndakuda kuita zvakanaka zvichandirangarisawo namwari mwari ngaatibatsire hanzi Davhita ndokushaya hope Davhita ndokushaya hope mwari ngaatibatsire Davhita ndokushaya hope ashaya hope Davhita ndopaanorangarira hanzi Davhita unorangarira covenant tinoda kuti unyore kuti covenant unambozva kuti vadikani kune vama covenant atiri kuita kana akaitwa atisingazivi unamboziva here izvozvo chanetsa manje edu makavenant manje ndeekutiroverera chanetsa edu makavenant manje ndeekuti over my dead body chanetsa edu makavhena ndeyekuti namwariwo haurorwiwe namwariwo nakuya vangu vakarira pachuru haurorwi vo edu makavhenati hatina makavhenati eblessing hatina makavhenati eanointing hatina makavhenati enyasha tinongo nemakavhenati ekesi makambosaisa izvozvo ivhanje tinoteerwa nemakavhenati ekesi mbuya vake vakasiya vataura tete vake vakasiya vataura kuti akarega kutora chuma ichi hafa akaita so tembuya hapana panonzi mbuya vakasiya vataura kuti akarega kumba bhaibheriri hafa akaprofita vakambozinzwawo izvozvo kuti muzukuru wangu azotora bhaibheri azoprofita muzukuru wangu akapfeka bhachi rangwi randaishandisa kuparidza anofanira kuparidza zvandaita tinongoone makavhenati epachuru evakafa ezvakati nezvaka those are the covenants that follow our lives those are the covenants that we have but hanzi tokubva arangarira ecovenant that he made with his close friend Jonathan 1 Samuel chapter 18 verse 1 to 4 1 Samuel covenant yakaitwa kuna 1 Samuel chapter 18 verse 1 to 4 inaona iverenga anoda kuiverenga we are not going to read it here today but tinoda kuti umwe munhu angabvunza kuti covenant yakaitwa ku yakaitwa pana 1 Samuel chapter 18 verse 1 to 4 so David remembered of the covenant so what was the covenant they both had vowed to take care of each other's family they both vowed to take care of each other's family if something happened to one of them they vowed nasi mubvunzo pano unoti how many vows did you keep mwari inini mukangoti komborera ini mwedzi uno chandokupa 100 US wakomborerwa otakatapa 100 yakawandisa haidi mwari ndikangororwa ini hatidi kukunyepera imwari ndikangororwa ini I'll do 1 2 3 4 warorwa forgotten how many vows did you keep how many vows did you forget iwe wakantarisa sacheuke sacheuke pasaidi sacheuke iwewe wakantarisa how many of the vows that you made that you kept how many of the vows that you made umwe munhu akataura chegore rechitanga akati gore rino richitanga ndofasta 6 months continuous wakazofasta wakazofasta umwe munhu akataura kuti gore rino nyangwe zvinhu zvikachinja zvikatsuka seropa ndichachengeta mhere wakachengeta 1 month chete wakachengeta 1 month chete how many vows did you forget but nhasi uri kuda kuti mwari rangarira mavows andakaita api mwari varangarire avo avakaita newe when you cannot keep your vows to him mwari vanorangarira munhu anochengetedza mavows ake handiti zverevhangeri hanzi Davhita akarangarira vow akarangarira chitsitso akarangarira covenant akarangarira chibvumirano chavakanga vaita naJonathan akati akaita chibvumirano naJonathan chekuti dai even dai tirini right now ndakapa dai Jonathan achimiramira kuchengeta mhuri yangu ineme ende Jonathan akatoita his part inemere but Jonathan akachengetedza Davhita inemere but Jonathan akaitira zvese Davhita Jonathan aibuka pakati pausiku achienda unotsa Davhita mangwana uri kuda kuurayiwa Jonathan aibuka pakati pausiku achinotsa Davhita Davhita izaibva pano nokuti baba zvasimhepo dzasvimuka akaita play his part so it was time for David to play his part saka ndirikuedza kurevera god has played his part in your life so time now to keep your vows zvingaani maisara zvamakataura kuti mwari ndichavaitira zvakati zvingaani zvamakataura kuti yeukai akangoenda kubible school mwari ndichavaitira zvakati izvo zvaakutopedza bible school
makazodi zikani zvamakataura kuti mfaro musara akangoenda chete mwari tichavaitira zvakati izvo zvaakaenda akutoda kuchinja nyika achienda kudemwe nyika mukazodi what did you do mukazoita sei about those vows mamanyo wamanyara makazodi paya pamakatendesa mwari kuti mwari mwana wangu akapora akangobuda muchipatara chete ndichakuitirai zvakati akatobuda kaizvozvo akutojaula ari kumanya mukazodi What did you do about it? Let's talk about my homework. So they give stupid vows. Let me say it. Mundire kere. Kana vanhu vakaomerwa they give stupid vows. They give stupid vows. I have heard too many vows. When people come to be prophesied, vanopa ma vows. Amwe kuti unoweka unopogara pasoti. Vari serious here zvavari kutaura. But then a vow is a vow. Handikwanisi kukurambira ivhau renyu ramakaita namwari wenyu. Handikwanisi kukurambira zvamakaudza mwari wenyu kuti muchaita. But kana mangogarika makanga. Makanga, mwari gati batiri. Mwari gati, mnache chinzo. Wakaita vau iwewe. Yekuti mwari ni kangororo wanchadai. Kwa wakangwana boyfriend wakapa wakanga. Saka unororo wele. Na hii fatiri unororo wele. Iwe wakaita vau. Saka fatiri wakaita vau. Kuti mwukuda fortune anditi. Baba mwotenga chacha. Matokanga na mwitengi fortune. Kupa chacha. Hauzatu waenda uko. Mwakaita vau. Kuti mwari. Jinoda 20 room house. Kwa mwotenga stand. Wafu wakangano. Awivaki. How many people have forgotten? But David remembered. David remembered his vow. David remembered. My chief said, "Rangari rai every vow." Yamakaita na mwamchere kurechita. It's why I'm at home for today prophetically. We don't want to go last year. Tudangoti kurerino. I did just this year. Rangari every vow yamakaita kurechita. Just if this year chidoma hash, just this year molini jamangu, just this year mamali simsa, vaurese na makaita, pama 10 days, ma 20, ma 30, vaurese na makaita, koreri chitanga, because what I know, munu esa akanamata, especially look up a prayer request through me, zvinhu zvamaka kumbira, half of the things, God has already done them. Mari makatoita his part, kwa imi mukazodi, imi makazoita si, mari pa makaita his part, imi mukazodi. So he remembered. He remembered. David might have been busy doing things that kings do because many years passed before he inquired about Jonathan's family. They can't go to America. Marivane Guevumeta peace. Marivane Guevumeta Sala Kukangan. Ah, you're a pacific. Marivane Guevumeta Sala Kukangan away for this. Titamburai. Party Canavorangarira. As he did time. Canavorangarira. As he did time. Panamun Arpanes was putting Maribakan. Rubitai Mamuka Rutu Maribaka Kangan. Ferdinand kudzai uri kuti mwari vakandikangana uri kuti mwari vakandikangana simbara chemara zvinoborwadza my son I know kuti unotombofunga kuti mwari vacho vari kupi kana vachindisiya ndichioberwa zvakadai vachitondisiya chitambura sekuti muhomo ndinoshaya kana bhodhi chokwadi chokwadi mwari rudziva kana zvinoborwadza mudikani mwari voita sevakukanganwa bati kana vokurangarira mudikani panoita nyaya mwari ngatibatsire so ukanoverenga 2 Samuel chapter 9 verse 1 2 Samuel chapter 9, verse 1. David unobvunza. David inquired if there was still anyone left in Saul's family. He wanted to show kindness. It's time that God shows your kindness. Marivane nguva yekuratidza his kindness. Nyorapasi. Marivane nguva yekuti kana vakurangarira. Vanokuratidza his kindness. Marivane nguva yekuti kana vakurangarira. Vanokuratidza his mercy. Vane nguva yekuti kana vakurangarira. Havakusiye pavakuwana uri. Iyo ndo point yandinoda kuti mubati. Kana mwari vakurangarira mudikati, havakusiye pavakuwana uri. Kana mwari vakurangarira mudikati, havakusiye mustate yavakuwana uri. Kana mwari vakurangarira mudikati, havasiye homwe dzako pavadziwana dziri. Kana mwari vakurangarira mudikati, havasiye mhuri yako pavaiwana iri. Kana mwari vakurangarira upenyu hwako, haurambi wakadaro. Kana mwari vakurangarira. Kana mwari vakurangarira. Urambi uchidaidzwa nesemuzi. Aurambe uchidaidzwa nesemuzita. Kana mwari vakurangarira zita chairo rinochinja. Aikasha, munhu ari kutoshamisika izvozvo kuti muri kuti chipo. Mira unzwe kumberu. Zita rinoita sei? Rinochinja kana mwari vakurangarira. Kana mwari vakurangarira zita rinochinja. Ibate zvakanaka. So he wanted to show kindness in Jonathan's honor. Even though Saul chased David and threatened to kill him on many occasions, that did not ruin the relationship his son Jonathan had with David. Rabo kuzamdikan unogona kumbotambudzika, unogona kumborwadziwa, but ngazvisaite ruin your relationship na Mwari.
zvino zvamborwadza tamborara nenzara ndamborohwa nemurume vakandiite mwari vakatendera kuti vanhu vandipomera vachiti ndiri muroi idha mwari vacho vachitendera kuti ndimbotambura kudai idha mwari vacho vachitendera kuti ndimbochema kudai let that not ruin your relationship with Jesus let that not ruin your relationship with God let that not ruin your belief yekuti mwari vachandiitira chete let that not ruin it in the name of Jesus this rotan Mwari vakunzwe, mwari vakuitire zvakanaka. Ndopa ndopinda zipa. Ha, mumwe munhu nyora pasi. Kuti zvakanaka zvikaitwa. Kana kuti kune vanhu vanonzwa nezvako. But they cannot help you. Mnombozi here evangelist. Kune vanhu evangelist vari kwachitonzwa kuti havari kutambura. Zvapa katobvunza kuti haisi kuti kutoziya. Ari kupi kuti hauziye kuti ari kupi. Pakabva muno munyuta kuti kutoziya kwari. But they cannot help you. Mnombozi. They know. Zipa new. Aikas, na evangelist, zipa ito zia, kuna mefiposhet. Ma problems, ame mefiposhet. Zese, evangelist, ditere ipano. Zipa baka zena uro mtora. Aito zia, ne house na hamu. Na adresa ime. Pata apana pati nonzwa. The same person, ane address. Arikuto zia pa unokara, ajua kuso kumatsira. We've got people like that. We've got what they know is to keep an eye on you. My monitoring spirit. They cannot help you, but they will keep an eye on you. Ano na uto siya Ferdinand kutaiwa chei, Ferdinand kutaiwa itei, Lucy punuwa chei, Lucy punuwa itei. Uka tingwa baso, no chato kati uosatu wa taura kumusha. Ma ito, ato kato fuya takanzo, kato basara kapi. Ulo sa unuru wana. What? Ma, evangelist maipo sita. Ino garandaka sita, toa ino angu ti evangelist, toa ne kwa tekesa. Kuti, when I talk to my mom, mama ato ato ato, nakanzo ato unuko, inini naturally, when I get sick, I don't tell people. Sometimes even my wife, I don't tell you. Because in Nanti, you couldn't give what's it. So when I get sick, I rarely tell people. I just pray about it. But you don't want my mouth to tell you. I don't want to talk to you. I don't want to talk to you. I get shocked. Gee, nobody has what I am. In the aisle. No, she's not a monitoring spirit. It's not what I'm talking about. But you could never know. They could do a South Africa Kumushaso. And I don't know about the Mongo. About how did they know to Monongwa Kafa? And those are not the Wirakuno. How did they know? Vanenge vachitoziva kutara. Kuna nazipa mudikani, mamonitoring spirit. Kuna nazipa mukati meupenyu. Vanoziva mafambiro, vanoziva kararamiro kako. Nabosatana zipa vacho ndotowana. Vanoziva kuti nhasi majane huku vakana kuti hapo. Vanotoziva kutoti kumba kwana niki. Zvinhu zviri kufamba so. They know everything. Nechinoitika mukati memba yako. They don't prophesy. Sanyeperwe havaprofiti. Sanje peru, zasiana ne uya kazi, ano siyasi se chamuneta nye kwa petru, because I am profit. Awa profita. Awa profita, vano ona. They are following you. Wherever you go, they are following whatever you do. Tato chono ati nyango ukati yepa, ukati chi, ukata tziramwa, ino shika kuchesh, titakawa wana wari mpao. Maka pasefe, yu kutsepsika kuti, jiani ya kataura, makato onepa, because monitoring spirit, ino tarisa shose, and it reports everything. CNN iripo nyora pasi. CNN iripo. Ende akamirira kuripota. Varigati basire. Rova CNN yauya. Kanza atozi ya pari. Ariko hani. Uruwana. Aito sato wa mwesa waka pera. Ariko hani. Kupi. Kulo jipo. Aze naono mtora. Dikani nyora pasi uti mwari ye kutorwa. Nguwe ye kutorwa na mwari ye kwana. God is going to send nume tsake kuya kuzokutora. God is going to send indona kutenda kuti zipa kushata kana kuita se he was a destiny hero. Zipa kushata kutaura zvakashata kuita se zipa was a destiny hero. Not all your destiny helpers are going to talk good about you. Nyora pasi points dzese dzandiri kudzidza. Not all your destiny helpers are going to talk good about you. Mnepo zvati kune vamwe vachaita kuti usumudzirwe vachandotaura zvakashata pamusoro pako. Tatovazi Jesu havakundi vakunda havaite. Zvava hanzi vavakundi vari kuti havaite. Ndova tiri kuda. Gavauye kuno. Kune vanhu vachaenda kuno kutsikira pasi simarashemarapa. Kune vanhu vachaenda kutaura zvakashata pisi rotani. Bati vataura zvakashata. Ndopa notaurwa nevacho anenge autoti iyeye wataura zvakashata. Ndova tiri kuda pano. Gavauye pano iye. Kumwe kusumudzwa kwako kuri mukutaurwa zvakashata. Kumwe kusumudzwa kwako kuri mukutaurwa zvakashata pamusoro peupenyu hwako. Not all your destiny helpers are going to talk good things about you. We've got the zippers, vanotaura vachifuridzira so. Ariko bad. Ndozva takubvunza here zvipa. Nazipa takubvunza izvozvo here. Takubvunza kuti ariko here. Tikotaura kuti ehe, konyaya yekuti zekripu muri kuitaure haachafambi. Muri kuita kuti ndozvamabvunzwa here. CNN inotaura nekwaisina kuswera. Inotaura nezvaisina kubvunzwa. Ari ngatibatsire mukati mezuva ranasi. Sashamisike vachibanda.
kana mukadzwa nyaya dzenyu dzobuda nedzimwe dzamune mutofunga kuti idzi vashoma vanodzizira CNN dhobasa rayo CNN dhobasa rayo mwari ngatibatsire pati vanotaura I think basa kwenyana achibanda nezvamunoita munoti hakuna bad publicity handiti hakuna chinonzi bad publicity even if they come telling bad about you they are making people know you mwari ngatibatsire mukati mezvara rasi mwari ngatibatsire mukati mezvara rasi hanzi kanzi ariko kupi kulodipa lodipa hanzi zvinoreva land of nothing hanzi kunoreva kwaigara vanhu vasingagariki navo mudhuze vakamboona kuna vamwe vanhu vatoti ava havagariki nava ngavagare ikoko ndokwaaigara Davhidhi anotuma vanhu ikoko anotuma vanhu ikoko handiti obva ati endai munoti ngauye kuno inzwa kana mweya mutsvene akuziva haakuzivi agokusiya kumaganduri ikoko kana mweya mutsvene akurangarira haakurangarirei mamashiri mashira mashiri wokusiyai muri ikoko God always kana vakuspota God always kana vakuloketa he will invite you Somebody write it down. God will invite you. Mwari vakatuma nhume, vakatuma ma destiny helper. Zvikanzi chiendai munouya naye kuno. Davhidhi akagara pachigaro. Samwari akati handisumuki. Mwari havasumuki pachigaro chavo. But vanoti chiendai munomutora muuye naye kuno. Because kuna mwari ndokune zvaunoda. Handiti zvere pasi. Kuna mwari ndokune zvaunoda. Saka unofanira kuiswa pedyo namwari. So what am I talking? Mwedzi uno usati wapera. Let God invite you. Let God bring you closer. Muri yako, vana vako, zvese zvako. Let God bring them closer. In the name of Jesus. Ando pavanosvika voti handei. Zvonzi kupi? Hanzi kupalasi kwamambo. Ndokunga ndakamboiparidza ndikati ndokupa mukomana akatanga kungoenda. Akatotanga kuoneka. Hamugona ndisina kudzoka. Hamuziva kuti zvakamira so. Haivengana nasekuru vangu. Kwouyuka ndokuti inzwai. Mefibhosheti ka. Relationship ya David na Jonathan haidi haizivi. But relationship ye mhuri yana David ne mhuri yavo anoidi anoiziva. Ndirikubatika here zvakadai. Ndirikubatika here kushe kushe. Relationship ya David na Jonathan Mefibhosheti haizivi. But anoziva the relationship between their families kuti it wasn't what? It wasn't good. So paanodaitswa nani namambo werudzi rupi wemhuri ipi ndopaanoti pangu paita se pangu papera. Pangu papera haasi kutoziva kuti pari kuti pake papera pake pari kutotanga ebai talking to somebody paoneka uchiti pako papera ebeutanyenyai pako ngapatange vachiti pako papera molidi nyamangondo pako ngapatange ndakamboiparidza ndikati unoziva zvakafanana kukaona mota dzekwapuresidendi dzichirwa nemusendrai dzakananga kumba kwenyu unombozva nemanetsidho aanotiza manetsidho ako chaanotiza tavaona vakomana vemapashi vakabata pfuti hanzihanzi napuresidendi kawe habaiwe zvavo chiko chaakaita akataura kuti kudiko akatuka chiko my goodness kochii chaitika vanhu havafunge zvakanaka kuti you need to be promoted munomboziya vanhu havafunge zvakanaka manongofunga zvakashata saka ndoda kutenda kuti nyika payakatanga kufamba vachitoutsana CNN ka yakatanga kutoutsana hapapera havatorwa nevakomana hata anonzi vakomana here basi yaiwo hatorwa nevakomana vemapashi aiwe hapa pakaipa pauya nemasoja nemasoja hamukomana adzoke aiwa mukomana adzoke aiwa aka hamukomana adzoke havana kuziva kuti the next thing pavachamuona vachamuona panews it's a 8 the next thing pavachamuona vachamuona akwitsiridzwa atanga atova netitle let me tell you something pane vanhu vakatarisira kunyura kwako pane vanhu vakatarisira kunyadziswa kwako pane vanhu vakatarisira kuti zvinhu zvisakufambire zvakanaka but not in this season not in this season not in this season Mefibhosheti anoitinga podium Mefibhosheti anoiting upon you. Mwari ngavakurangarire. Hanzi paakarangarirwa akasvika akazviwisira pasi achidyisa tsitsi. Pane munhu andiruda kuudza kuti mudikani ramba ndinoti chingwa evangerist ramba wakazvininipisa hazvina basa kuti wasimudzirwa hazvina basa mudikani ramba wakazvininipisa dai vari evangerist vakatotsvaga magoko vakati ndiri kundataitwa kwapuresidendi wotosvika ikoko vakutogogodeka wotosvika ikoko vakutodza mune pagedhi kuti usataure neni ndiri kuda kutaura napuresidendi vakutovhaira patamusi kuziya kanyaya yamadaidzirwa pai munotinyadzisirwa pa munotinyadzisirwa vanotaura voti chiku muninipiswe ndiye musimutswe muninipiswe ndiye musimutswe mwari ngatibatsire zvikanzi simuka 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 achibva asimutswa achibva asimutswa mwari ngatibatsire ndinoda ansa yadavhidhi pana 2 Samuel chapter 9 verse 7 ndoda ansa yakapiwa nadavhidhi paakazviwisira pasi achinzwisa tsitsi achiti ndakafanana nembwa aitofunga kuti mebhi ndadaitwa pano kuti ndiuye kuzourayiwa akataura zvaakataura
But I want the answer yakadaitwa naDavid. Ndinoda answer yakataurwa naDavid ipapo. David anoti kudii. David anoti kudii. David told him not to be afraid. Ndicho chekutanga usatye. Saka pane munhu andaudzwa kuti usatye mudikani. Usatye mudikani because good things are about to happen to you. Such them can good things about to happen to you. As I will surely show you kindness for the sake of your father Jonathan. I will restore to you all the land that belonged to you and your grandfather's soul. And you will always eat at my table. Ah, that's the kind of sakanaka. As I will restore, tiri mumwe ziwe ku restore. Ati tawakataura wakati kudipo. Mwetiwe completion. Saka tiri mumwe ziwe restoration. Zakatorwa zese. Zakataurwa. Zikatorwa. Mazuwa esa andaka peta tiri kulotipa. Mwari. Mwari, gato serwe nesara Jesu. Gato serwe nesara Jesu. Lendi ya wakatora, wakafunga kutiteau. Mari yako ya wakatora, wakafunga kutiteau. Don't worry about it. The Lord is about to restore you. Pati chintu wa mdikani tepuru tachincha. Yora kutiteburu tachincha. Autachiwe, ino na utenda tumefiposhete. Because haifambaji kwesha. Ndendaga sika kwa tukwenda kubasa antipanje. Ndokunganga kutase kupema antiki. Zinongodono opatafura. That is because not this time. Wakuchika patafura pacho. Waipochika zinongodono pai patafura. Wakuchika patafura pacho. My tables must change. My tables must change. In the name of Jesus. Pane munhu andiri kuprofita pano. But your tables are about to change. Your tables are about to change. Vanhu vaikutarisira pasi. Vanhu vaikutarisira pasi. Ndinotenda kuti ndina nazipa. Pavakasvika pamba paigara mifipo shene. Unongopaziya. Unongodziziya dzipa dzacho. Ndokuva pane pane kasimero so. Savakatosvika vakapfeka mamaski kusina korona. Vachiti munotonhuya. Vachiti kuti uyo. Hausati bate. Ndokuva even carriage. Yakaitwa yacho. Haana kuitwa mukereji yakanaka. Akanzi muise yuko kumashuro. Muise yuko. Bata achingopinda. Zvakabva zvanzi iwe zipa kupanasi. Wamushandi wake. Vanhu vawaisimboona kunge vari pamusoro pako. Ndekandikudze mudikani. They are about to celebrate you. Zip after this. Celebrated the life. You open your hand. I can celebrate the life. You open your baby potion. Naboku zati zitari no change. She may be potent. Anga kunzi posi. Anga kunzi binga dari maswano. Anga kunzi binga baby potion. Manga kunzi share. Anga kunzi amtara mite. Tara makaum. Tibere mtara mabri palo. Tiap. Eh? Asema sema skana vatati mefi. The tables are about to change in the name of Jesus. The tables are about to change. In the name of Jesus, the tables are about to change. The tables are about to change. I know today we've got people who are feeling like Mephibosheth. We are feeling so useless. We have got people who are feeling like Mephibosheth. We are feeling like a dead dog. I know today I've got people who are dropped. Like I want to see what I can do. I know today Tinewan very crippled. Pamweyane panyama vari kurwadziwa neupenyu hwavo because vamwe vacho vazhinji vakavashayira kakurarama upenyu hwakanaka but pamakadhiropewa zvinhu zvakatanga kukuomerai pamakadhiropewa zvinhu zvakatanga kurwadza but ndauya nhasi kukuudzai kuti mirikani do not worry. God is about to do it for you. God is about to take you back to the palace. God is about to restore everything that was taken from your life in the name of Jesus. Ina mwari werudzirwo kana une mari yako yawakabirwa ndinoti uinyore pasi. Kuti Mari, restore this money in the name of Jesus. Kana une property yako yakabirwa, ndinoda kuti uinyore pasi. Kuti Mari, restore this property in the name of Jesus. Kana une zvinhu zvako zvawakatorerwa, vanhu vakaramba nazvo. Why? Because mutemo wenyika wakakusungirira ukakubatira. Ndinoda kuti unyore pasi. Kuti Mari, zvinhu zvangu ngazvidzoserwe. Mota iyaya haifanira kuve yangu. Imba iyaya haifanira kuve yangu. Everything that was supposed to be yours, Mari ngavakudzosere. In the name of Jesus, my Lord, my God, my Lord, my God. Pane munhu ari kundinzwa here. Pane munhu ari kundinzwa here. Nasa there's a power randiri kungodzwa riri mandiri so. There's a power randiri kungodzwa riri mandiri so. Rikungondiudza kuti things about to change. Rikungondiudza kuti your status is about to change. Rikungondiudza kuti marriage chaicho you are about to change. Rikungondiudza kuti iwewe wakanza uite mwana. Hatina basa nazvo. Nasa pane munhu wandakataura rimwe gore. Tikachibereko wakabviswa. Kuti Mwari vari kuti uchaita mwana akandiseka. Tikachibereko chaicho chokwadi.
madokta vakapisa kuti mwari ari kutaura kuti uchaita mwana. Why? Because mwari kana votenda matables ndikati vane dzimwe operation so dzavanoita ivoveka vogadzirisa zvinhu zvavo. Pane zvimwe so zviri kuda kuitika ndiko chatikomo. Pane zviri kuda kuitika so dhezinidziva. Pane zviri kuda kuitika so mamanyowa manyara. Kati mubvunzo wandabvunzwa ndichipedza ndokuti hauna vhau yawakakanganwa here? Hauna vhau yawakakanganwa here? Hauna vhau here yawakaita namwari yawakakanganwa? Because mwari vari kuti if you remember the vow yawakaita neni ukanoizadzisa, I'm going to remember all the vows dzandakaitawo newe mukati mweupenyu hwako. Enda hausi kuzonyadziswa. Uri kusimudzirwa nezita raJesu. Ndodzidziso yandauya kuzokupai. Ndomasoko andandina mukati mezuva ranhasi. Ndosoko randatumwa kuti tume zvibhosheri kuti ndiuye kuzotaura newe, ndiye kuzokudzidzisa. Pane vanhu vari kuda mafinances avo, pane vanhu vari kuda utano hwavo. Unongozvaa pane vanhu vakachinjirwa utano chaivo, pane vanhu vakabirwa utano chaivo. Only because of the wrong decisions dzatakaita dzaita kuti nhasi uve murwere, dzaita kuti nhasi uve crippled. But what am I saying? Mwari vari paoperation table right now. He's about to operate you and give you back whatever was taken. He's about to operate you and give you back your kids. He's about to operate you and give you back your liver. He's about to operate you and give you back your ovary. He's about to operate you and give you back whatever was taken from you. In the name of Jesus, God is on the operating table. God is on the operating table. God is on the operating table. He's about to retain everything that was taken from you by the devil. Madzangu, shungu dzangu ndedzo kuti mwari vakuitirei zvakanaka. Shungu dzangu ndedzo kuti mwari vakukomborerei. Shungu dzangu ndedzo kuti mwari vakusimudzei kubva kudurunhu vakuendesa imberi. Shungu dzangu ndedzo kuona mwari vachibata mukati mupenyu. Hai mwari vakuitirei zvakanaka. Tatenda tafara nekunamata. Ini ndinonzi muranda washe Apostle Doc Ernest kubva kuvakundi ministries. Mwari vekumusoro kudenga kavakukomborerei. Tatenda tafara. Oh, it was a full house again today. Hai. It was a full house again today. Ndakukutenda ine kuya kuzonamata. Ndakutenda kuti pane aitirwa zvakanaka. Ndakutenda kuti pane wandasimbisa. Ndakutenda kuti pane munhu asimudzirwa mukati mezuva ranhasi. Mwari vekumusoro kudenga vakuitire zvakanaka. Now we are in Wednesday. Tinosangana pano naevangelist. Nhasi manheru na11 anenge ari pano evangelist. Achisimbisa kunamata. Achisimbisa nyasha. Achisimbisa zodzo. Achisimbisa nyaya dzekuti tive vakristu vakakwana. Mwari vakukomborerei. Mwari vakuitirei zvakanaka. Muziita neburopa raJesu Kristu muponesi wedu. Mwari vekudenga, mwari vanoshamisa. Ndanamata mwari wevakundi. Ndanamata mwari wenyasha zhinji. Ndanamata mwari vanonzwa. Ndimi baba mati muri kuda kutisimudza. Tiriko kulodhimba baba kwatiri kuchema. Pane vari kuchema nemabasa. Pane vari kuchema nemafinances. Pane vari kuchema neutano. Pane vari kuchema nemamarriages. Pane vari kuchema nevana vavo. Zviri kutinetsa zvakawanda baba. Tiri crippled pazvinhu zvakawanda. Zvinetso zvenyika baba. Iyo corona imwaritsa another cripple. Iri kutitadzisa kuita zvinhu zvakawanda. Tinonamata baba nezita raJesu. Chitirangarirai baba. Sekurangarirwa kwakaita mevhibhosheti. Chitirangarirai Jehovha. Sekurangarirwa kwakaita muranda wenyu. Ari kulodhipa uko baba. Kwaakanga akatokanganikwa. Aitwa right off nenyika. But imi mwari mukati. It's not over until I say it's over. Pane vakatotiita right off baba. Pane vakatotiita hapana chinobuda patiri. Pane vakatitarisa vakatisvipa. Pane vakatitarisa vakatishora. Kati mwari vekumusoro kudenga. Pepa yenyu baba ngaisangane nesu. Taurai baba mukati mweupenyu hwedu. Ropafadzai mukundi uyo mwari akatitarisa. Ropafadzai mhuri yemukundi uyo. Ropafadzai basa remukundi uyo. Ropafadzai business remukundi uyo. Mukundi uyo mwari muitire zvakanaka. Marelationships avo baba. Marriage dzavo mwari. Zvavanobata nemaoko avo. Mabusinesses avo. Their hustles baba. Ndinonamata nezita raJesu. Ropafadzai baba nekukomborera. Pamusoro pazvose baba. Chengetedzai vakundi vese vakanditarisa. Hakuna denda rekorona richavabata. Hakuna kubatwa vachabatwa asi vachaporeswa nezita raJesu. Kubatwa vachabatwa Jehovha. Nokuti hatingarambidzi baba. Hatingarambidzi weapons to be formed. But they won't have any effect upon them. They won't have any effect upon them. Nokuti imi Jehovha munesu. Ropa raJesu Kristu nekuwadzana kwamweya mutsvere kakuve pamusoro peupenyu hwedu kubva nhasi nekusingaperi. Muzita renyu baba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Tatenda tafara nekunamata. Ngatipei chipo chekuombera kuna Mwari. Ndoda kukutendai vakundi nekuva kwenyu pano. Mwari vakuitirei zvakanaka. Akuropafadzei vakukomborerei. Muzita nemuropa raJesu Kristu muponesi wedu akapakamuka. Amen. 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 Thank you, Jesus.